tanga tabatirana mumaoko apo socialite Ranyika Madam Bose vanga vabatwa nepfungwa dzekuzvipfuudza vati dai vafa havo asi vazotipa assurance kuti aiwa havana kwavari kuenda nekuti Main Nectar hafi. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Pakaitika zvimwe zvakarwadza vatumirwa mainspector kuneimwe property yavo vachitumirwa nemwana wamai vavo asi yakanga iri surprise visit vasina kurongana kuri kunzi zvakawanikwa zvinhu zvese zviri panzvimbo asi zvinhu zvisina kuvabata zvakanaka semunhu zvakare ari kuenda through kurasikirwa nebrother yake vangoti aiwa vasvika pakutsemuka moyo vanyora ivo ndokuti I am not okay mufunge pfungwa nendangariro zviri kundikurira ndinombofunga kuti dai ndafa hangu asi ndinozosimbiswa nevana vangu. They really give me a reason yekusafunganya. I know there is someone who is feeling the same, but all I can say to you is be strong. Sawira Satani aripabasa. Mamwe masocialites vakagona kumira naye ndokuti kubva kuna Anna Chibaby Honde. It is normal, almost everyone feels this way at some point in life because you are a strong woman. Pfungwa idzodzo have no power over you. Get up, pray and change the world. The world needs you. Cry if you need to, it's okay. Let it all out because you are human. Royal Mintu ndokuti panoburika hapo ngatisungei Jobo tiende. Prophetess Gladys vati hugs Madam Bose, please see a medical professional for your mental health, psychologist or psychiatrist. Everyone looks up to people like you and it puts so much pressure on your mental health. Please, self-care is important. This is the most neglected part of a human being, especially in our culture, and yet it affects everything else. I am praying for you to get the best help available. I love you so much, my inspiration. Pray Matsando kuti tererawo Minister Maendere song ndinobuda pakaoma, you will feel much better. Tete Midi ndokuti manyanyo nakirwa kamuroora chando ichi vamwe vari vega kana kuri kuvaka step by step kana ari ngoni uyatisunge zvinganetse. So upenyu hunotosvika pakurema guys, but what we can do is to show kindness. Healing isn't pretty, but it's worth it. It's crying alone, it's deleting numbers, it's doubting yourself, then choosing yourself again. It's messy, it's lonely, it's powerful. Keep going, you are building a life you won't have to recover from. Stay focused and stay on your calling. So manetizens ari kuradza kuti akamira na Madam Bose and she has come out of it strong. But pray for your dreams, money. Don't you know dreams, they come true? And back guys, thank you so much for your support. Your solidarity is strong and fit. But apa aya ndiwo anonze marajada manje aya. Chokwadi mama rasikirwa na brand ambassador. Proudly brand ambassador, thank you for trusting the brand. Ndichamapfeka magauni, wait and see. Ndokuti zvakare Coral Soft, Main Nectar hafe, Tissue Renyika, brand ambassador Manyama. So we are happy kuti Madam Boss is back. Vanyora ivo ndokuti kupenga iri chokwadi kutoenda ndichisiya balance iri Facebook account yangu. Taira ukawana nguva ukwane ndokuisa earnings dzavo dzekubva muna 4 June to July 1, $8,800, close to $9,000. Aiwa vakati vavagoni kufa vachisiya mari yavo yakawanda kudai. So we are happy kuti she got out of it in no time and takutoenderera mberi mabrand achivadana vadana kuzimlash kuti vapfeke magauni vachiadvertiser. Coral Soft chiri kushandidzana navo nevamwe vakawanda wanda. Facebook mari dziri kupinda kuYouTube zvichienda zvakadaro. Sometimes as a socialite you carry so much burden dzekutrya kupleasa vanhu vese, but guys dzimwe nguva you just need time out uombozorora nezvimwe zvimafamily feuds zvisina mabasa ese. Dzimwe nguva zvinoda kuignorewa wocontinue nelife yako. So we are happy that she's back and we shall continue tichiposta kana dzimwe news dzichinge dzauya. Thank you guys so much for watching and please don't forget to like, share and subscribe.